Pane varume vakabudirira kuva vana baba vakanaka nenyaya yekuti vaiva nababa vakanaka vekuti vatevedzere. Kozoita varume vakava vana baba vakanaka nenyaya yekuti akasarudza kusatevedzera baba vake vakanga vakaipa. Vana baba ava vari 2 vanofanira kuremekedzwa. Kuna baba akakura aina baba vakamugadzirira blueprint yakanaka yekuti atevedzere, kuti mwana wangu vana vanobatwa so, mukadzi anobatwa so, unoteererawo maopinions emukadzi, mari inoshandiswa so, unotanga nezvinhu zvakakosha, mhuri yadya yaguta, vana vaenda kuchikoro, wozoshandisa mari pane zvimwe, mhuri inoendeswawo kuvhakesheni, vana nemukadzi vanoendeswa out. Akateedzera muenzaniso wakanaka kubva kuna baba vake. Kozoita munhu wekuti akasarudza kuva baba vakanaka asi iye anga aina baba vakaipa. Akasarudza kuti vana havataurirwi rafu, havataurirwi mashoko akaipa, asi iye akakura achitaurirwa rafu, achitaurirwa mashoko akaipa. Akasarudza kuti mukadzi harohwe, asi iye akakura mai vake vachichema uye vachirohwa everyday. Akasarudza kuva a present father anomira nevana vake, asi iye akakura baba vake vasipo, vachiraramira kumagirlfriends, vachiswera kundari, vachiswera vachidhakwa. Ari kupa mhuri yake rudo, asi iye akakura asingapuhwi rudo. Ari kupa mhuri yake time, asi iye akakura asingapuhwi time. Type yemurume iyeye, type yababa ivavo vanofanira kupuwa respect, nekuti hazvisi nyore kubreka atinoti mafamily cycles, kuti akasarudza kuti upenyu uhu hwakaipa hunofanira kugumira pandiri, hazvifaniri kuitika kuvana vangu. Ari kurera vana vake vachikura vachirarama upenyu hwakanaka pasina maronda, mukadzi wake achifara pasina maronda mumwoyo, asi iye aine maronda mumwoyo achiri kupora aakapuhwa nababa vake, asi zvinhu izvozvo haasi kuzviisa kumhuri yake. Pamurume kana kuti mukomana akagona kutevedzera baba vake vanga vakanaka, tinomurespekta uye tinomutenda, nekuti pane vakomana vakawanda vakatadza kutevedzera vana baba vavo vakanga vakanaka. Baba vake vakarera mhuri yavo zvakanaka, asi iye haatogoni kurera mhuri. Anomitisa vasikana achisiya, anotambisa vana vavanhu achingosiya, achingorarama upenyu achienda. Haagoni kuva a responsible father, asi baba vake vakamugadzira muenzaniso wakanaka wokutevedzera, asi iye akatadza kutevedzera. Saka kune akagona kutevedzera tinomutenda, asi tozopawo respect kumunhu wekuti ari kutodzidzawo kuva a good father asi akakura pasina a good father. Ari kuva a present father asi akakura pasina a present father. Zvichida akatorerwa nasingle mother, baba vake haatovazivi, baba vake akakura vasipo, asi iye ari kutadza kumira nemhuri yake uye kumira nevana vake. Rudo rwaasina kuwana ari kurupa kumhuri yake, care yaasina kuwana ari kuipa kuvana vake. I respect that type of father, I respect that type of man. Vana baba vanomira nemhuri dzavo, tinokuremekedzai uye tinokukudzai.